You know what? I can see you as first. I'm very sorry. No, it's okay. But kuchaitika munozoti ai mukashamisika pakumurishamisika kuti kwesenda kudaidzai panze zvinoshamisika kwakanaka aiwa kwakanaka kwakunepi what's the issue here? Ndaona kuti mumba mune bopoto rakawanda dzimwe nguva unoda kutaura pane bopoto unogona kutadza kunzwi kwakunzi zvimashoko auda kutaura ane musoro here kana kuti chii kana kuti haana ndosaka ndati aiwa mukoma Steve uyende kunge muri kuona ndikuti kudedzai ndichiti mukoma Steve nekuda kuti ndikakuti Steve unogona kubvunzira pamwe ndiri kudedza zvedanhano aiwa aiwa ndizvo zvaiwa nditi vangamambozorora here even kana kurunzi kuendesa kuchipatara panotoda ambulenzi inoitoya ichivatora so ndosaka ndikuti hangu mukoma nenda kutofila kuti tine ukama you know zveya zvekumashure aiwa not zveya zvekumashure aiwa izvo hazvisina basa zvekudanana aiwa hazvisina basa ndakatoita ndakatozvitambira kudai kuti kuti wane chii wane mukadzi saka ndosanda kuti hangu mukoma Steve wechirongwa ndonosa sehanzvadzi yako asi pane chiitiko chaitika Maxine made marodzi vanga vari madza vanga vachinwa nekuti vapinda mukitchen vachida mvura inopisa kwakuchizoona ndichibika ndopo vatora chii mvura yangu yetini ini handanda bhodisa ndo vatora vachisa maebs waya ndikazvibvunza ndikati maebs watunda dzinoona kuti maebs pamwe ngari masamba alright ndo pandikatadza here kuziva alright kana ari masamba munhu ndo paangangomwa here mvura ine masamba oga hazvizoite saka ndo pandati chiitiko charevei ndamboda kubvunza ndikati madam tamuri kumwa chii ndikati pamwe ndezvekusimbisawo nhumbu zvinoitawo vanhukadzi nezvekuvhurawo masuo ndo zvandangofunga asi handina kutofungira kuti zvichazosvikapo kuti vanga vafunge pamwe vachadi murume wakubvisa nhumbu here vakuti vagofamba zvakanaka sorry because ndavhunduka akapawo nditi vabvisa nhumbu ndo zvandaona nekuti after that handiti inini pandatanga kuona sini ichiitika mamuine ropa asi ndatarisa pasingi panga paine maherbs futi anga aripo ndo pandatisibvunza ndikati madam mabvisa nhumbu sorry ndikati madam mabvisa nhumbu zvikanzi waya muno kuzondinyadzisa here kana kuti wazondibatsira iwe itabatsira kubvisa ropa pandauya ndichibvako pape tichimhanya pamaibvisa angatobvisa pasingi ndandatobvisa pasingi zvikanzi maflash saka kuona kuti munhu abvisa nhumbu kwao tiri kunetsekana neiko izvizvo it's an obvious case kuti munhu atobvisa nhumbu saka handizivi kuti munopiwo kudii nechiti ndosaka ndati ndikutorei timude panze ndikuudziwo sei ndingava munhu akashoreka hangu kwauri Steve but inini aiwa unokushoreka ini ndakambotowashoreka anambotowakashoreka aiwa ndaichionaka kuti chisinza ndataura nechinonzi gwiji chenjirowa nekokora saka asi ndangotiwo zvako uri kufuga kana kudii kuwarira chokwadi waichita sei wachiziva nokuti umwe musi tinogona kutiona zvakawanda toda kutaura but kuti nditaure manje ka handizozoti mashoko angu handichataura achareceivewa zvakadii zvakanaka here aiwa but at least kana uchitotaura kudaio kuratidza kuti mumwoyo wakanaka ende mwari akukomborera fundo hatiti nokuti mukadzi ndo unhu ari kuita that's it thanks very much haisi nyore kuudza murume munhu uchimuudza kuti mukadzi wako ari kudai haisi nyore handizvo ukazotogona kuti tiende pasaidi kuti nyaya unyatsudi uitaure bhosi apa izvi zvakafanana noti kana chipatara oasi zvinotonomba toti ndosaka vari kuramba kuita sei but ndinozvibvunza kuti purpose yanga zvichitiri ndechii nemadiro angachiita nhumbiwa nemadiro angachiita mwanaka ndinoona kuti munhu anogona vakadzi good education muzi amenhu zvakwamuri kuti mutenjani handiziva aiwa mukoma Steve ndiyo nyaya yacho ndangoti ndikutaurei kuti ndozviripo kundivenga kana kundida ndinozviripo aiwa kana watoita basa apa kutotitangira basa akagozirita kufanira kuti mhanye kuchipatara and so forth aiwa sewenyu muromo mungodii aiwa no handitauri aiwa maita basa nekundinzwisisa asi ndinongoda kuti mungoita calm down handiti musanyanyo zvingi handiti aiwa it's okay Chobi let me hug you it's a friendly hug all right thanks very much all right it shall be well don't worry about anything thanks thank you God bless you God bless you nditotenda iwewe zvi thank you watoita basa thank you saka konchichema murwa chema netariro zvinowanika ndezi amuka how are you feeling mandimaenda nemunhu uri kuchipatara 9:13 ndozvatoda kutoronga izvozvo handi richiri kubuda here ropa media
Anozongoya tete baba vanhu vakonzesa tete budai muno muri mberi makagara muno hanzvadzi yako yandi yakonzesa muriwo iye kunyaya kuramba chimunogedza nogedza hanzvadzi yako akonzeresa bose dai asina kutomboya mwanangu pavada ndisinambobuda rume bhosi andika kutinyoresa paya ndozvandaitira izvozvo ndatombodzera vanyoreso saka kunyoresa saka kwaiswa di unoti hanzvadzi yako yaiswa yoda kundichira mwanangu aiwa anditoona complications anokwanisa kuitika tete uyekumi saungati hanzvadzi yangu ndinokuratidza kuti muroi muroi zvazvangu don't worry kana zvitakamba chaitika pane vanotopumana don't worry about that handiti ukadzinomuda hanzvadzi irimunoina asi don't worry nganditaure navo kusaiti rengatigadzisai sarai ndichimbovanyaradza zvichana muvaudze zvekuenda kuchipatara nokuti ndokwakakosha handiti no thanks a lot tete uyapana tete ida zvinomira musi apo chinzwa munhu ari kuti tinini ndine ndauraya munhu pamusoro pezvo ndiye anofamba achitaura pamusoro pezvo hauona kuti munhu anojairira ndashaya tete kuti ndoti chii tete ndosika ndati budai panze saka todii apa ndiri ndakutonamune urui wacho here naitete ndinowanepi naiwe nezvamuona zvamumbofira munombofita nazvo mufunge muri munani mwoyo wakachena ndifunga ndakuudzai makusei ndikati ndakuchenyesai kudai ko anotaurirai zvakadaro nai ndatopereuchana kubvisa ega here aiwa inini pane question mark pano pekuti nhombe yachanga nayo ungasina nhombe yanga isitoripo nai asi akunepera tanga nemii nenyaya asi pane zvaitika tete pandapinda umu ndaona chiitiko chiratidzo chemaherbs ndikuti ane zvaanwa because ndikada kuterekedza kubva makuseni vane zvavanga vachimwa ende pandazonodai ndichinoona muchemba macho ndaona futi kuti pane zvanga zvirimo zvinoratidza kunge zviri chiratidzo chemaherbs asi vabva vanditi katsika kuzvirasa isaumu ndisanda kudai datozokudedzai pesa apa tatombotangodaunetsana ndichiti honai mumakazarano ndozvinhu zvangu chifanira kutanga kundiudza izvozvo kuti murora wakabvisa mimba tivanayo totoma 2000 takangwarisa ipapo ukazomona abvisa Stephen asanogona akabvisa kana 15 asi inini kazvonoti moni ndinoda kutoenda noudza hanzvadzi yangu izvozvo asi kudi zvinokonzeresa popoto musataure zvakawanda una zita renyu rasvibiswa already ragara rasvibiswa kudhara saka kutichiregedza nekuti muchaisa soti pachironda zvitori nani nditowedzera soti mangwana zvichadzudza tete kana muda kuti muri kuona ndosaka ndasingade kukuudzai nyaya dzamunotaurwa pano nekuti murodza muri munhu anobatira hana mumaoko ndichakuudzai zvinhu zvakakonesesa zvacho izvi hazvidiki zvimapumwa muroi muripo pamberi penyu ko zvamunotaurwa musiko muchazoita sei pandichange ndichikuudzai andimaona manje tete muri munhu ari right asi ndangoti ndikuudza kuti murora wenyu ada kukupumhai hongu asi ane zvaanodii zvaanoziva isu ngatingomunzwirewo tsitsi tichingodii plus ndiri mushandi handidi kuti ndizotaura zvakawanda maoko angu ndasimudza ndazvininipisa ndahwarara tete ndiri mushanda ndinotaura zvakawanda asi zvekutaura ndina chii ndinazvo zvanditori nemwoyo wakanaka mwari vamuropafadza mwari vamupe zvishuviro zvemwoyo yake ane mwoyo wakanaka mufundi tambudzai gavhara uchafuga fuko iri zvese zvandarevera pafuko iri ngazvinge zvichizadzikiswa panyama yako pauchandiona iye mundiona nge waona Jesu chaiye munhu akachena safa wakandifungira pane chiitiko chakaitika nemuzuru nditruste zvakanyanya undise pamunhu pako ndokuti achakurapa ngaatsemaidzwe pauchafuga fuko iri trust makunzwa sei ndakati ndikuigirei kare ndipine mapamangorara ipapo mhepo ichingokurova iri munhu semunhu asi kunzwa musha hazvidi kuti murohwe nemhepo handiti shemu wamuka sei zvenyu wakoma mudumbo komana une makutozvifugura shemu muri kuita seiko mudumbo
Shema nchibharai munopindwa nechando. Chibereko chenyu chinenge chakatoshama ipapo mukatonzwa mutumbu muchidaro chibereko chinenge chashama asi ndondwari zvinoita ndarara ndichikunamatirai mufunge ndarara ndamborara izvi ndiri kudzwa hope ndati nhasi medhemu wachandituka kuti kwahosvita basa nei nhasi mukandona ndakagara nhasi ndiregererei handina kurara nekuda kweminamato yenyu nezuro ndakachema nezuro mukoma Steve vakatozonditi aiwa chinyarara ukachema zvinotishurudzira zvakaipa daipa pasina izvozvo ndakabatikana usiku munozwa kuti usiku pane nguva yandakasvika pakunyatsogara pasi kudai so ndikabata shaya kudai ndikati nhai Mwari chira chitiko chipi chamurikuda kuedza kutiratidza kana mheno kana chiri chii kadai matikundisa nekuti honaika medhem vakoma munonyatsozwa kuti inini pandakasvika pano makandiudza nezvemwana mukandiudza kuti uchange uchipepa mwana ndikati nhasi unopoitika shura rakadai so here kuona ropa zvinoshura kakuona ropa remunhu akazvitakura ndakatoshamisa kuti tiraripo kwandina kumbovaona ndishedzeropa ndimashoko maviri matatu andoda kutaura navo atiti rakaenda nezuro rakaenda nezazi titirira zimuro here nguya kwaro cheteka panoitika zvinhu zvakasiyana siyana zvichoda ndavaona nhasi ndavavaridza ndikanodzisambura ndikaringira zimuroi chaipo sandiudzei muroi kunyaipa totoudzwa kanini ndimune muchiziva vanhu ava ndinoziva muroi handikona kusarurwa kwacho uroi usingani mhena ndikashandiswa cheko vanoshandisana kana magariro anoitana Steve nanimbovachiendesa vanhu vaive kuroti munhu akaita izvo zvekurombera zvekubata-bata mutonga ane mhiko yaanogona kuudzwa kusarorwa handiti ndakatozviona zimuroi mana asi mwana wacho achiripo kani musatye aripo achagara pa neropa raJesu hapana chakaipa chichamisikidzwa pa chichauyo shishuwa vari kunetsa mhasa kani achiripo here aripo shemu aiwa zvinoita muchazodzara yatestimoni kuti zvamunoona mwana uyu chanenge chagumhanya kachakafanana naSteve makuti zvaunoona mwana uyu akanditambudza ndakamboona ropa tsvuku rakatsvuka kunge hameno asi ndikafungidzira kuti mwana uyu abva nhasi uyu naari kutamba aiwa aindomimba kuti haina kubva iyi tofanira kukiriniki naSteve ngachikadoenda kukiriniki neni ndaitomboregedza but nhasi tofanira kuenda bosi rumacho mune kapinza ndiri kunzwa anofanira kuenda nhasi hanimboregi kuzuro makaramba wani makuda kuenda nhasi manje mukazobvuma kuenda nhasi nezvino makazoramba hazvizoite nge mune zvamuri kuratidzira here madi kungorega akana kendiende isako zvinozonetsa mangwana usika ndikaenda ndikambonoongororwa kuti mwana ari kutamba mushere zvine zviri nani asi handiti kana raakuita shoma zvaro ropa racho ikuru kuti mwana araitya akakapini kengotomba nezvakambokudisturba izvoro pa stress yamama akupinzana natete wenyu zisiwa ndotongofanira kuenda kukiriniki handisifanira kurega totomuka nditogadzirira kuti nyatsofugai totogadzirira kuti ndiende saka handifanira kuenda handingamboregi pamwe zvinozoita wese manheru andinoza urwere unokudza manheru saka tofanira kuenda nhasi ndiregi alright amene kuti ndingakugadzira anything to eat handina appetite but ndisako kapeti alright aiwa tii yakanaka kuti inodzisa mudumbu aiwa rambai makafuga musapindwe nechando handiti unozokanganaka kuti isikafozuro kavakazondibatsira ukabata ropa wakaita basa shuwa hakuna munhu ane rudo senge unozozi tetere zimuroi raimbobata ropa rangu nerudo mwari akukomboreri so mwari aiwa ndinotenda mati unoda mwari dei pada mheno ndeutori wazvaziye muri mugote zimuroi iri aiwa munotende zvenyu wakoma ndo munozoti dzimwe nguva munogona kuita tsinge munonetsana neni munenge musati mandinzwisisa chero kuti ndiri munhu akatonakawo mufunge ndozvataitaura pepe tichiti tikabatana zvakanaka musingandibate semushando muchindibata sehama yenyu chaiyo munhu yanzoona kuti kana kuti pano tinogarisana ende zuva randinotaura kuti ndakusiya basa pano munochema
tambudzai ndauti murume wako umuseni pamuchaonana uone kunge waona shumba pauchatarisa fesi yaSteve ndauti uone kunge waona shumba. Tambudzai gavhara mwera shava ndauti urambotifungidzira kuti une mimba inosisisa pauchandiona inzwa kundifarira kudarika murume wako uteve zvisi zvatinotaura. Medium. Akoma, ndote kuti akoma ka. Yapedza. Yaita wena. Ndatinda kushora here kukaenda kagara. Oh. Alright. Mbozi sangu. Pakati. Mashendo nomoyo wakanaka. Ndimboda kunyepera pisa. Nomoyo wakanaka ndimboda kunyepera. Sio tondigira. Konta enda toti sadza ratouya. Araiuya. Konta pabasa. Ndimboda kunyepa. Nomoyo wakanaka pisa. Inda madaro. Nomoyo wakanaka zvafana mabatiro unditi. Sora wako pane zvese zvandaikuita chekubata sosiri munhu. Ndiregera hako papo inofanira ngengori nhombo but izvezvayo yadzikama ndiregerero unongochita basa free panapa ukada kuita basa unozororerawo semunhu kwete kubva waita fofa kuti 24/7 uchishanda ukashanda kwaunoti wanoita wozorora ukada kudya upinda mukicheni ndakutona mushando wangu chiendawo kutondibata zvakanaka kudarika hama yangu izvezvi zvafana Steve ngatozita seizvezvi atongori nerimwe chete nanzvadzi yake tozviona vane mwoyo wose wakaipa varotozvitarisisa ka Steve hanzvadzi yake kasvika pakundiudza nezuva ikanditi iyi period waendawo period ndikutokutaurira but iwo mabatsiro wakandita ukasvika pakugeza ropa rangu ukatondigezesa inini wacho but iye zvinondirwadza ndoda kunyika ndirwadza kuti iwo mutoro chai undibata zvakanaka moyo wangu uri kubayika kandichirege ndiramba mchitokonya. Panyika pano pane vanhu vane mwoyo yakasindimara. Shuwa here ungati mukadzi ari padiki nekuluza mwana wako mudzoti period yacho vakaiona nguva yese muchipanza mitoni makazvitakura unge vasingazvinzwi ivo vakabva nekupi tete venyu vaivai muroi munhu asvika ini hadza ndavaona munhu asvika one day akutotanga kutonongedzerana nemuroora mumba make akutotanga kutonongedzera kutopuma muroora pamberi pemurume wake kuti hadza anga achinyepota ane nhumbu 3 months saka murume wenyu kuri kunzi dai mainyepera kuti mune nhumbu angadai asingaone here muchienda kuperiodi kwacho inini ipapo ndanyimbovareverera asi aiwa handiri mushandi hangu asi zvimwe zvinhu ndokonozviona soka ndobayikana mwoyo wangu nokuti ndiri munhu handitombodi kuroona panapa ngarisatombotsikezi tsoka raro nekusinzi vakabva vatanzi ndapumwa uroi saka ndakuenda kunoudza ana mama achipumwa uroi